mutungamiri wenyika yeZambia vakaenda Hichilema vonzi vatora mukombe vonzi panapa azoita move richamusevha in the near future zvichinzi aiwa panapa ichi chimoto chisati changoputika chete zvinhu zvisati zvangobvondoka but hanzi muvhu rarowana hakaenda Hichilema rabva ranyasi kumusafeguard anyasi kukalkulata kuona kuti aiwa apa I cannot associate with these thugs. Sana mina mashoko anobuda nyogwa panapa noti vosubscribe volike ubva tina on the bell icon. Pane concerned citizen anouya achinyora atanga posta aiwa hakaenda Hichilema muri kuona uyo anobva nyora achiti I stand with the president hakaenda Hichilema. Slowly Sabc will realize the power of his boycott. Those rubbing their shoulders with a dictator will find themselves on the wrong side of politics. President Hakainde Hichilema is chosen principles over fake diplomacy. Panapa tikuna yachara mashoko anogwadza but anenge chokwadi. Anachiposta mapictures Hakainde Hichilema achiratidza achiti aiwa Hakainde Hichilema abva anyasi kuchuza principles anoziva kuti aya as a leader I must have these certain types of principles do anofana kunge ari anofana kunge ndiri abided nawo hanzi over fake diplomacy kuti vanhu vanenge vachita fake diplomacy in front of other leaders but kunyika kwavo kuground kupasina kana zvine musoro zvavari kuita vari kungofeka vachiriga kuti vapinde in power. Mashoko ari kutogwa pana zvichinzi aiwa Hichilema abva zviprotector pane the wrong side of politics vachiva vachimucommemorate vachimukongratulate vachiti aiwa ngaaramba akadaro. Votodzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu musangano subscribe kulike pamwe chete